Chamisa akawina akatorerwa ma-elections acho zvinongova pachena zviri pachena. What did you want Chamisa to do? He's a lawyer, yes. Akaendesa nyaya dzake kumakotsi, but makotsi unongozvizivawo kuti akakepchiwa. Hapana kana one thing kana one judge anogona kuenda on the side of anybody beside ZANU-PF. Kulian TV atibatike zvechopu chopu. Mangwanani mamuka sei maZimbabwenzi? Kwakadii kwamuri mese? Ndinomhorosana Kulian necrew yake, muri sei? I think maZimbabwenzi tinofana kuziva nyika yedu. Kana taziva nyika yedu hatizogoni kublemana. Chimwe chezvinhu tinofana kudzidza kusaenda kunovhima tatesa munyu muhomwe. Vazhinji vane zvivhitivhiti, vazhinji vanonyanya kutaura panapa, tine nyaya yokukanganisa kunge kuona sokuti kana uyu akange aenda achitaura mapoints ari pamusoro ndiyo atondikunda, ndiye pamwe angazogara upresident here kana kuti tinoita kuti chii. Mr. Traore, I don't see the reason why we can start to blame Chamisa now if we are all Zimbabweans. If you are a Zimbabwean, makabarirwa muno mukakurira muno, mutaura ndatonzwa mutaura kuti maiva muZANU-PF kana kuti muri muZANU-PF. Can you think mimi pamuri papo mugotanga kublema Chamisa kuti akarohwa pokutanga akarohwa pechitatu achingorohwa nesame system iyoyo? What do you want Chamisa to do? Zimbabwe munoiziva here vaTraore? Nyika inonzi Zimbabwe haina rule of law, haitevedzeri mitemo. Kana tichitaura nguva zhinji tinotaura kuti there is no one who is above the law. Handizvo zvatinotaura tese. But muZimbabwe mutemo inotogadzirirwa vamwe vachisiwa vakadaro. Iko zvinezvi tinozviziva tese isusu kuti 86 unenge wakunzi hauchashandi, wakufana kuenda kupension. But imimi muri kutarisa vamunangarwa vane makore mangani. Mutemo uyo wai uchigadzirirwa vamwe vanhu vamwe vachisiwa. Vese vavo vauri kuona vana Chinamasa vakafa vane makore mangani? 80 something. Vana Mugabe vakafa vane makore mangani? Vakutosvika kuma 90 vana Mugabe vachingova pabasa. We are all human beings. Tiri vanhu tese tinofana kungoteerera mutemo umwe chete uyu. Chamisa akawina akatorerwa ma-elections acho zvinongova pachena zviri pachena. What did you want Chamisa to do? He's a lawyer, yes. Akaendesa nyaya dzake kumakotsi, but makotsi unongozvizivawo kuti akakepchiwa. Hapana kana one thing kana one judge anogona kuenda on the side of anybody beside ZANU-PF. Saka apa I don't know une muchida kuti adini Chamisa. Naye vaTraore, maida kuti Chamisa adini imi? Moda kuti aite sei? Ofoma nyika yake here? He is a Zimbabwean and iye munyika macho imomo mune mitemo yakadaro, musingachengetedzi mitemo imomo. Ndo maari kuwina ari, asi achingotorerwa results achingoenda on the opposite side risina kuwina. Saka moda kuti adini imimi? Kana dai mamurimi. Pane zvimwe zvacho futi zvamunongosora muchitobrema. Chamisa muri kutozvitaura kuti ane 2 million people dzinomutevera. Chimbofoma yenyu pati mimi tione kuti munosvika papi, munoteerwa nani, tokuteverai futi kana muchingoitawo zvakanaka. But at this point Chamisa asati atonga varume zvokuti mungatozoona kukoniwa kwake. Unogona kutonga papi, unoita papi, maimda kuti adini. Haana kumbopiwa chinzvimbo chokutonga akachikoniwaka. Akachitwana akachinyimwa, akachiwana akachinyimwa. So what? Imi kana mutaura kuti murimo muZANU-PF, maiva muZANU-PF imimi. What did you do pamakaona kuti Chamisa awina? MPs ake akarekoliwa naChavangu. What did you say? Makambotaura muchiti chiimi kuZANU-PF yenyu? Did you raise any point yamakasumudzawo kuti aiwa varume zvamaita apa zvakashata? Handiti makagara iko zvino tiri kuno tese kuSouth Africa kunoko. Tiri kutaura tiri kuno tese. Hapana unokusvika, hamukusviki ikoko. Dzokerai iko imi nematauriro amune muchiita muchiblema president. Muone kuti munokugara here ikoko.
Saka tokublame aiwe kuti why muchitaura muri ikoko kwamuri ikoko tototanga kutokublame kuti mimi vatiraore why muchingotaura zvinhu zvenyu musirimo muZimbabwe. Dzokai kumusha. Ndo zvimwe chete zvinhu zvinongoitwa Chamisa anongotorerwa pakarikoliwa mauyu ake akaendesa nyaya dzake kukoti. Koti karula kuti zvaitwa izvo ndizvozvo. Do you know chavangu kana kutaurira kana munofanira kublame vanhu vari at fault. Kwete kublame vanhu vasina chavakakanganisa. Hana chakakanganisa. Wakakukanganisira ichi. Kana isiri nyaya yekungoti muri kuona kuti pamberi apo akagona kuwina anogona kuwina. Kana achida kupinda mugovernment of national transition ndizvozvo. Saka munoda kuti afambe achiparidza achiudzani mimi. Izvo zviri zvinhu zvomupati. Ari kuudza vanhu vaainawo ende it must be secret because vaanenge achironga navo vanenge vasina kumuudza kuti chifamba uchiparidzira vanhu. Imimi why do you want to be told zvinhu zvese imi vanhu vezvivhitivhiti mune problem yekuda kungoudzwa nezvimwe zvinhu zviri so secretive. Zvakangofanana nokuti munoda kuziva zvokuti tiri muhondo the opposition party yakamboswera ichikuparidzirai kuti iko zvinotoda kukuataka iti chibva nokumadokero. Muri kukaruka vasvika. Ndo zvinoitwa ihondo kaya itrikita iyi. Ndo zvinoitwa revolution. Ndo zvinoitwa zvinhu zvepolitics. Politics haungosori uchingowawata uchingodaidzira akataura-taurazve. Unogara ataura zvinhu zvake asati arika. Hapana kusina mhosva. Regai ndimbokuudzai chimwe chinhu. Kana munhu usingamudi wakafanana nomunhu asingachadiwi nemuridzi wekambani. Ukatumwa kunzi ibva muHarare uchienda kuMutare. Akakuvhunza kuti waapapi kana asingachakudi. Ukamutaurira kuti ndaakumarondera. Unokutaurira kuti uri kumhanyirei? Unomhanyirei nemota iyoyo? Kokabheuka iko zvinezvi unoda kubheuka nemota yangu, right? Okuvhunza kuti waapapi iko zvinezvi. Wotaura ndiri kuruwa. Wai uchifamba uchinanaira mota iyoyo ndeyako here? Ndakutaura kuti famba uchiinda, famba nemota iyoyo. Saka hapana pasina mhosva. Izvi mukada kutarisa chero chaaita as long as imi musingamudi. You will never say it in a correct way. Mune muchingoti haana chaagona, haana chaabaibu. Nyaya yenyu haisi kunzwisika vaTraore, hatisi kukunzwa isu kuti muri kuti ari kukoniwa papi paari kukoniwa pa. Maida kuti adii? Moda kuti aite sei Chamisa? Unoitei ipapa? Tsvangirai wakauya achitoita zvokurwa chaizvo. Tsvangirai waitopinda mumastreet. Where is he now? Munoona mafira akaita munoaziva here mimi? So you think kana isusu takangwara tiri vanhu vakangwara tinokurudzira Chamisa kuti Chamisa pinda nenzira yaifamba naTsvangirai? Hanti munodai futi maakutaura kuti akapusa haana kuona here mumwe wake mafira akaita? Hapana zvatingasora itaura. Muri kuvhima nomunyu muhomwe wakomana. Ndosaka mese muchingovhiringana nanagapa kweko muchingosora muchingoti wadai unongomanya undoita nyaya para mhosva ouya odzinyora ari iye. Mune problem wakomana vezvivhitivhiti. Musasora muchiti blamera vanhu. Ipapa mune muchiblema, mune muchitikanganisira vanhu tiri kuda kuti vanzwe vhangeri revolution. Izvo kuti mosara muchindoatakana nezvinhu zvisina zvazvinoumba. What are we getting from kunyaya dzamuri kutaura kuti Chamisa aite? What are you telling the nation to do? You want isusu ndiro vanhu vatiri kuda vacho kuti vave pamberi. For now, let's not start blaming each other. Ngatimbotangai tabvisa zvakashata zvese. Then tozotanga kuinda mberi. Mona kuti mukaka wawo uchikama uko mukaka kune zvindove zviya zvokuti nguva yekunaya mombe dzinenge dzakarara mudhaka. Dzinooma dhaka riya. Kana mokama inofanira kugeza minatso yacho. But pane tumwe tunowira because ng'ombe yayi haugoni kuzoigezesa mwiri wese. Twawira ito totanga kuchitanga kugovana mukaka risati tabvisa svina. Kaitanga tabvisa svina. Kana svina yabva tochitanga kuzochiudzana manje kuti patachigeza svina iwewe taona kuti une mistake yakati, iwe une mistake yakati, tochigadzirisana mistakes iwayo. Iko zvinezvi mukatanga kuti uyu unodhonza achinda kwake, uyu unoti nhingi wakashata, mamboona kushata kwacho wagara pachigaro wakatonga mukaona kukoniwa kwake ndiani? Vanhu vatiri kurwisana navo ndo vatiri kuti vakoniwa ava vari papa. Ndo vatofana kutaura nezvavo. Wese anotaura ngataure nezvokukoniwa kwevanhu ava. Ndo vatiri kugadzirira revolution iyi. Kwete zvamuri kuita zvokuti uyu unotosora achindonetsana nanhingi vacho mese murimi vese vanorwa hondo imwe chete makatarisana kundomwisa. Mukamboona maplayers kana mumwe wake akakoniwa pene
penalty chaiyo munoona vachishekana maoko kuti no zvinowanikwa nokuti muchiri kurongwa kana mazondogara mukembi muri kutraining ndokwamunoudzana kuti but paipai wakaita dei wakadai ukadai ko zvino izvi tingatanga kuchiti vamaplayers ari muground mwokuta penalty kana kuti wobata munhu maunepo kukonzeresa penalty tochitanga kuchigara pasi ipapo iro bhora rida kutambwa apa refu uri kuti huyai mupinde pasenda kana kuti free kick ngairohwe kana kuti counter ngaiitwe imi maakutanga kugarisana pasi moti papa waitei hamusi kuona kuti muri kuita zvinhu zvisina njerere vanhu vakadzidza inga muri kungokudzai mutaura zvirungu zvotaridza kuti makaenda kuchikoro mune njere musati bhowa imi mukakomana imi nenyaya dzenyu dzamune muchingotaura musamakana munomakana muri vetimu imwe chete sei ndo patinozokuonai sokuti makangouya muri vanhu velokuzeni muri chigananda imi hatizokuonei zvakanaka munosara muchingobhulemana nevanhu chinhu chinokuti bhowa apa kuti pamunenge muchitaura ipapo munenge muchiti vamwe vanhu vanenge vakutomboona chokwadi chatiri kutaura chiri kutaurwa nevanhu vese mobva mataka kupinza futi mashoko anoataka munhu uyauya sinosara tiri nevanhu vari neutral nguva dzese vasingagoni kusvika pakuperera nemwoyo yavo yese kana todaidzira mastairway edu kana kuti todaidzira mademonstration edu hazvizobudi nokuda kwenyimi munoti mukaparidza vhangeri rokuenda kudenga uku moparidza rokuenda kumakungwa kuna satani kukara here wakomana